Izvi yakwana nguva yekuti pamutemo tichiteedza tsika dzedu dzechivanhu nekuchingamidza vamwe kusvika kwavaita. Saka vana baba tichakumbira muchire kaviri muchiteera mumashure mangu timuchirei. Dzokoro zvakare. Kuridza mukuruka vana mai. Asi vana mai. Maita basa. Kusanganisa namati. Mapedzera rini muchienzera kuenda sei? Akakupai watendo. Ah, chao. Irina Charles, Charles ndo Charles. Akatengesa pachena. Charles. Charles. Wati airira. Timatengeserwa navo. Timatengeserwa na Charles. Ndima akapiwa here na Charles? Aiwa, ini ndini ndakatowapo. Oh, ndima akatopawo. Anotaura chokwadi anorerusirwa. Nhasi chimwe akapuwa yekupuwa inetse kudzorera. Handiti ka? Saka iwewe ndiwe Charles. Irene, mhosva yenyama yamatenderwa kuno mati makapa ndeyekupa vamunda. Ndisingazivi kuti pamakapa vamunda makaudza sabhuku here? Sabhuku mamuudza akashedzera here village asei kuti vanhu vemuvillage vazive kuti amai kupara vakupa vanhu village akashedzwa pakatoita. Iwe muvakadziwo musade varume vasiri venyu vakadzi mimi iyo zvekuti isimuka yapa ibvisai here kukuti ibvisai mazambia unotadza kukotama chaiko kunhonga chi kabopoindi unobva waona nyika yacho uona nyika yacho tobva tateiona zvinorevei unoziva here kuti switi inoda kuvharika tizoidya yakanyatsovharwa mushe mushe inonakidza kuti apa ndichazoona zviri mukati nemukati waizi mune chi mune masstrong akatinakira chinenge chakavharika chinhu chipi icho chiko zvinoti kana kochiro unoona munhu anisa chinhu chiri display pachena chino something chino ukonye chino makonye ari muchi amukati varume ava imi varume idai vakadzi venyu chaivo chaivo muri kuzvinzwa kondomu chaiyo chaiyo ukaitarisa iyo chikadzi ikagadzirwa zvakanaka chirume ikagadzirwa zvakanaka norudzi rwakanaka kuya mhirizhonga mudzimba tiri kuti vana ngavasaroorwa vachiri vana vadiki munozviitirei kungozhamira chikorokoro choti amwe wandudza uda kuti ndisangane nokuti ndiite mukadzi ndizvozvo regai dzive shiri mazai ana muti mukarega vakakura vana ngavaende kuchikoro vanoziva mararamiro anga pamusoro penyika toziva kuti zvandakuita izvi ndakuda kutadzira mumwe wangu. Right. Mwana ariko ama amangao. Mwana. Ndino mwana wangu. Mwana wa mangao tera nawe baba. Nyama wangu. Ko wachikwasha mwana. Ndaperekezwa mudzimai ngwana. Mudzimai wachikwasha tera nawe murume. Tipei tinzwe vamangao. Inini. Yangu ndawaya nayo muno. Ndeyekuti inini ndakafamba nomunin'ina wangu kwatsikamutanda. Ndafamba nomunin'ina wangu manje. Tsikamutanda akati iye inini handiprofiti. Ndosenzesa chi? Ndosenzesa ningirike. Ndosenzesa mutemo. Nodanda kuti ukamwisa vanhu muteyo ndoita sei, wodarura danda. Right, tikamwisa muteyo uyu, tamwisa muteyo uyo uyu, tikamutanga akati chimukai, abva aisa danda racho, chimukai. Tamuka payapa, tikanzi darukai mutanda. Inini ndakadaruka mutanda, mwangu haana kuda, akatadza kuti akandosvika pamutanda, bvamira pamutanda paya kuti asimudze guko, zvaramba kuti asimudze mutanda, zvaramba manje. Ndokuita se andomira pamutanda, pamutanda paya, daruka mutanda. Akataura akati, "No, inini handiite se handinange munhu kuti ndiye muroyi, munhu achataura ega, yende mugare apo." Ndipo takaita se tikaenda kogara. Tagara payapa, pakatanga kuita sei, kutaura munin'ina angu kuti inini ndakatora mushonga kumuchawa, mushonga wacho ndakatora uyu, ndakarerera mukoma wangu, zita rake Mukadende, nechi nomhuri yacho, mazita yemhuri yake Mukadende. Tsikamutanda akati, "Ah, handiti mazvinzwa zvatati zvataura bhuru wako, ataura ka yega, ini haina kutaura, yega ndiye ataura." Tsikamutanda akataura akati, "Iye waita sei iwewe, waita kutora mushonga wako, ukatora mushonga wako mouya nawo, ukauya nawo inini ndopisa." Tikabva tatauya date, ndokuita sei, ndokuuya racho, tatauya date rieri, ini ndikabva ndazoya date rachiro. Ndauya ipapo manje, handina kuona mubiyangu mwangu, handina kumuona. Ndakatsikira ipapo, ndakazobva ipapo manheru usiku, ndobva ndaenda, ndanga ndichiri kuHarare iko, ndobva ndadzokera kuHarare. Ndadzokera kuHarare iko, ndobva ndakabva tagara, zvobva zvandopera zvakadaro. Right, mbiyangu yanonamata, ini handinamata. Right, ndakazodaidzwa kucheche ndiri kuHarare ikoko, kucheche anga ariko iye, kucheche ikoko. Ndadaidzwa kucheche kwacho ikoko, wakandidaidza ndi maprofita acho kucheche ikoko. Zvikanzi akatuma mwana angu, zvikanzi enda udza baba akaite sei, auye kunoku. Obva ya mwana angu kuti, "Baba, hanzi uyai kupi?" Kucheche kuna baba munini, hanzi uyai ikoko. Inibva ndaramba, ndikati, "Kunei?" Ndikabva ndaramba. Kachitu akabva atumia futi, atumia kudaro so ndipo ndakazoenda ini. Ndaenda ikoko, ndiko wakazotaura maprofita kuti, "Iwewe ko wauya nhasi?" Ndikati, "E." "Ko wachiregere?" Ndikati, "Hapana." Zvikanzi, "Nyaya yetikukudainzira ndeyekuti tinonamata nechi nehama yake iwewe, hama yake yakatora mushonga, mushonga wacho iyu yakarerera iwewe Mukadende, zita rake iwewe nemazita ichi yowana wako Mukadende. Saka wana wako achaita dambudziko iwewe mukuroora kana kuti mukuroorwa, wachaita chi dambudziko wana wake iwewe." Saka obva ataurira iye, zvikanzi, "Iwewe chita sei, chitakura nomukoma wako nomhuri yese, muenda kwawimbo, mukaenda mukaenda kwawimbo kuyo munoita sei, moshandiha kuti chi nikirika wapisisa chi mushonga wako, tora mushonga wako, kupisisa mushonga wako iwe." Manje mbiyangu haana kuita sei, haana kutora mushonga wacho kuti apisise. Zvabva zvandoperawo so, bva kwadanga mutanda kuye zvikapera so, kuye kucheche kwacho kuyoku bva zvandoperawo so. Takaenda ikoko kusvika zuva rese ritswere tiriko, kusvikira usiku, ndibva ndabvawo nomhuri yangu. Iye haana kuzomboona kuti akafamba sei. Ehe, zvazomutsa nyaya yacho manje ka ndeyekuti ndine mwana wangu musikana ari muno. Mwana uyu akuita dambudziko, dambudziko rachiri akutaurira amai achi kuti, "Amai, inini ndinoita sei, kana ndarara so ndinorota murume achi achiita sei, achindishandisa ini ndiri kuhope." Maona, amacho hanganditauriri. Saka mwana anga akuchipa macho amachi, ndipakazonditaurira manje kuti no, mwana aniki ano dambudziko, dambudziko racho ari kutaura kuti chi ndikarara ndinorota murume achiita sei, achindishandisa inini. Maona manje, saka apa achindishandisa. Ndikati, "Alright, inini ndakutokuda mwana, ndakuenda kufamba naye." Ndipo ndakazouya naye kuno kuchifamba naye mwana, ndauya naye kuno kuti famba naye mwana. Ndikabva ndatanga kunzwa chi dambudziko riye zvekuti ndanga singambofungire kuti ndizvo zviye zvomunin'ina angu zviye. Ndipo ndakatanga kunzwa dambudziko riye kuti, "Ko iwewe, munin'ina aka akatora chi akakuisa mukadende iwe nomhuri yake," achitaura zita rake iwe nemazita ichi yewana ake, achiisa mukadende, "hauna mbozvitika." Ndakazvinzwa, ndobva ndaenda pambochitu, ndikanza kunzwa seizvozvo futi kuti munin'ina aka akatora chi mushonga, saka akakuisa mukadende iwewe. Saka ndiye nyaya yangu. Mazvinzwa here, Matias? Pindura utinzwe. Hungu, nyaya yekutaura mukoma, mukoma uyu, nyaya yekutaura kwatsika mutanda, shuwa taishuka usisi wakashaya, akasiya nyeza, wakahwara, akatambura, akafamba, ndo akatanga kuona zvemutu zvemusha. Ndikuona baba, baba chopeni, ndaona kune munhu ari mushuka kushereketa. Takasangana baba, tatauya nababa, vanangu tese, ngati tifambe baba chopeni. Mukoma kana tinhasi handifambi munhu, tifambe ndega. Tabva ipapo manje aramba kuti afambe. Mukoma akazosumuka, akazouya kwandiri, tiri kubasa tese kupiko. Auya kwandiri manje, andi, "Munin'ina, ini Ndaudzwa nemuzukuru anogara kubladhi hende tinopiwa mushonga kupi kubladhi tigadzire mhuri dzedu tiri two chete. Tikati no hazviiti. Takagadzira mhuri dzedu chete two. Ko ava dzimwe mhuri dzinozoita sei? Tikati afokofa. Hameno zvake ndakaenda. Mukoma akabuda akaenda. Ini ndafunga kuti haiwa hakuna zvakunoenda kunoita. Shuwa Jesu akati uchadzoka ega mashure futi. Awaenda manje wasvika kwatwa mushonga waenda kumusha kwakunogadzira. Vagadzira vakadzoka ti iwe wakaramba ini ndagadzira mhuri dzangu izvi. Tatopedza nazvo izvi. Iko zvimaita eh. Takata wewe ukushingira wewe wega sisi vafa. Vafa kudaro tasara baba. Toita sei baba vafa. Tasara manje idii nemunin'ina nehanzvadzi ngani mbiri. I5. Kotoita sei wabi yangu? Chiona zviri kuitika izvi. Ngatifambei kuti mukoma hanzi handi handifambi nini. Ita vanopedzana zvodhaya. Takaita kumanikidza uyu mukoma uyu. Pamberi paJesu ndinonamata. Takaita kumanikidza uyu. Ngatiende iyo ndomukuru ndobaba. Toona kuti chii chikunetsa kupi? Musha. Shuwa akazobvuma uyu. Abvuma taenda kwatsika mutana. Anga abvuma kudaro tsika mutana akazomutaura enda tichienda muchanza zvata. Tsika mutana akataura kuti right mauya ka right ndakupai mutemo zvokuti yanzi danda kudarika kwausina danda kudarika pamberi pajesu pakupinda muchisasa make muchipiya muteo kumwa shuwa takapiya muteo ndakamwanyira ndakadhakwa shuwa takadzoka tikabuda kunzi tikarangana mukoma titese saka isi takutogadzira kuti ini ndiuye ndichi ini kuti ndaihwana ndakatape makumi akachihwana ndakapiya mutemo yamushonga ndakapiya mushonga polisi saka hazvisi dzakapiwa ndiwo saka tichadzoka tese musi wakati tozosangana papi Ava takauya nemukoma mukoma vabuda vakaenda kuharare ini vakaenda kumba vakaenda futi kuharare zuva rakwana manje takuti tiende kunosangana nemukoma mukoma wanga atoenda kudhara kwatsikamutanda tikusvika taona kuti ah mukoma ine akatouya kudhara panapa akatodzoka kose auya ega tisangana kana zvana sanzi amheno asi iye zvakatotaya manje akatoti haa inini ka ndida kutokutenda imimi munin'ina uyu ka mutaa kuti ndione chii unomushonga iweyo zvakazitaura ndati ah manje zvakana zvada tsikamutana kuti ndikupei mushonga wacho ndikupei mari yenyu kuti ndida kutobhadhara ndega ndini kuti ndida bacho ndichi handikupei ini ndakuda kuti ndinobvisa nemukoma upi iye auye tiuye tese aone nopereke chata mushonga wangu mupiswa achiona ndakaenda kune mukoma ndafunga ndakaita hwendo hutatu hoti four akada kunditema nematombo kuyadzi kwake ndakatiza ndositana biya zvikati a zvotoita matsika iwewe wanzi wakabatiwa hende sanyaya patsika mutanda zvine mosva ubhadhara iwewe chatsika mosva natsika mutanda mari yako shuwa ndakada patsika mutanda tadzoka kuenda kuitiko kushika kwacho pakati kwachimhani tosvika nzi tsika mutanda kutobva kuenda kupi mazuva izvezvi shuwa ndakatsika mutanda tausitoya kuti ari kukwipi naye ndiko takazoona tsika mutanda tsika mutanda kati ko maameka ko mwenye ari kupi Tatari kuramba sei anofanira kuti achiona zvipi zvivi izvozvo izvi dai kurambire chii pane zvakuziwa akanditaura kuti anhu unotaura kuti wewe ndoni chii chimbomira rega tinenge rine wanzwa zvaataura ndati wanzwa zvaataura minawo shungu dzako dzinoda kuita sei iwewe ini shungu dzangu fanika ndezvokuti tida kuita sei tida kuti ndibetserewo kuti tiite sei tifambe nomwangu Alright, uda kufambira kupi we? Ha? Uda kufambira kupi? Imimi ndimi munotiudza changamire. Nokuti imimi ndimi munoziva chi? Simudza kutaura ndi musikana. Ndimi munoziva chi? Ndimi munoziva nyanga dzacho. Ini handizivi kuno. I'm sorry mama. Ini ndine mwana wacho ndikutambura. Ndakaenda kuna baba kuna vabereki vangu ndichivaudza dambudziko rangu. Cause ini ndakafamba kana kuti mukomana chaiye kana kuti anzi kana kuti ndonzi ini. Eni. Chikwasha. Watichitaura? Kana kuti ndipindwewo nemukomana chaiye hazviiti. Pekutanga ndaigoti ndakada nemukomana ndoita kana 2 months ndopandaitoti dzitorebesa 2 months. But ezvinozvi uchiona mukomana nhasi chaiye anokufonera 2 days kana 3 days obva atoti zipa ndiri pano handina kana munhu wekuti ndinombokwanisa kufambidzana naye. But ndinofamba ndichiudzwa kuti bamunina wakakudeketera and ndinorota ndichirara nemurume. Pese pandinofamba ndozoti bamunina wakandideketera kuti zvinhu zviitike. Saka chandiri kuda ndechekuti tiite se tifambe kozi takazomboenda kwavanogara ikoko tobva tasvikira kwasabhuku tobva tataura nasabhuku tisingaite zvekuya kuno bva tataura nasabhuku sabhuku akataura kuti famba ivo vakadaira kuti tinofamba but vakazochinja vakati vanhu ngawaite se ngawaende kwamambo ini handikwanisi kuita se kufamba nemhuri iyi ngawaende kwamambo apa ndauya namai wanga muina wamambo Abva kuRushinga. Ini ndabva kuHarare baba ndovabva kuRushinga. Iwe wena. Sisi wana wangafunga tuone. Order. Simuka sisi. Makadini, makadini zvenyu wedare? Tiripo, makadini? Tiripo. Right. Ndinoitwa Mai Vumato kana kuti Ravesi Mutsengo. Idzi hanzvadzi dzangu dziri. Tiudze tinzwe zvaunoziva. Inini zvandinoziva izvo zvavari kutaura izvi kuti vakamboenda kuna Tsikamutanda handizvizive. Nofunga ndafunga ndaisatiwo ndaita sei ndakura. Ndikuzivawo zvekubva 2003 patakazofamba tese dzinza rese ndorandoziva. Zvandinoziva 2003 ini ndakakumbirwa kumurume wangu takaenda tese vasikana. No, nda handisida kuti nditsanangure izvozvo. Eh. Ndazvinzwa zvese. Iwe unogara kupi? Ini ndogara muMadziva. Madziva papi? Brad. Ndakafonera ndauya kuzonzwawo nyaya kuti sezvehanzvadzi dzangu. Alright, muri kuda kufamba rini? Ah, mhene iwawo vari kufamba. Iwe unoda kufamba rini? Chero zuva ndingofamba. Iwe musikana. Zvaizvezvi kozi ndatambura, ndane makore akawanda ndatambura, ndikuda kuti zvinhu zviitwe zvipere zvaizvezvi, titotanga kutofamba izvezvi. Kozi tabudisa mari dzakawanda tichifamba baba kumusha ndichibva kuHarare tichiuya kunoku, mari dzakawanda dzatabudisa saka ndakuda kuti zvinhu zviitwe zvipere. Kozi ndatambura. Ukapindwa nomukomana hapana kana chimwe. Hapana anogona kana kufona 2 days 3 days obva angoti ziva zvatopera zvakadaro. Pandaitombo zvanga zviri naye aitoita 2 months but zvino zvahapana kana vanongondiona semunhu asingana nebasa rese. Changamire izvozvika ndiri kutoona mwana mukomana ano 37 years haana mukadzi maona haana mukadzi ba ndiri kufamba kwandakaita ndakanza kuti zviri kubvira papi ndizvo zvine uyo ndizvo zvinechi zvinokomana yaari kuharare. Muri vangani mese? Simudzai maoko vanhu vanhu family. Vamwe vakadzi venyu vari kusimudzai futi uku. Iwe wakadzi wako ndiwa? Iwe usingaoneki. Right. Mauya nei kubva kuMukwari? Alright. Manje mangwana handipo ndiri kuenda kumusangano kuHarare. Ndafoni kana kuti ichitobuda ndichienda kuHarare kumusangano. Saka ngatiitei so varume. Kana vanhu vauya so kuoma kweupenyu zvinoita kunge zvinosekesa but zvinosuvisa. But zvisinei masi munorara kumba kwamambo. Manzwaka? Munorara kumba kwamambo. Hamuchaenda. Eh Nani vangu vazofamba navo. Munoona vanhu ava chivanetsera. Uyo haaoni. Vada motikari pakufamba. Motikari yacho mogona kuiwana imi. Ende kana mari yacho handina mari kana. Kutemba iye iye ndikurera mwana ake Ini changamire ka handina mari zvokuti ini ndikufamba izvi ndafamba kaka kaka four kaka four ndichifamba ndichiuya ndichiuya kuno ndichibva ku Eh, zvinoka zvandanda saina hangu kuti muenda kurara kumba kwamambo handiti ka mangwana tokutaurai mafambiro amune tokupai vanhu vamunofamba navo but chiri kuzonetsa manje kuti imimiwo hamuna kana mari yekuti mungatsvagewo motikari kuti mufambe nayo. Zvinoita vacho ka ndezvekuti iyeyo anotsvaga hafu inotsvaga hafu toita sei toita kuti tife. Iwe inzwa taura tinzwe. Ini kwano kunoti hafu handione ba. Iye ndega atsvage kuti. Maturi. Taurai tinzwe mbuya. Pamusoro wese unofanira kubvisa mari. Ini ndozvitondirwadza kuti mwana wemukoma wangu anewana nomukomana futi zvavo akuita basa rekutogara mutaundi kuita vinge anopenga haana kana mukadzi uyu kana kurooriwa hapana kuno mumwe zvako kuharare uko ari kundoshanda haana kana murume kana ini inototsvaga yanguwo mari yekuti wabatsira kuti wafambe maudzana hawo kuti zvioneke zvioneke izvi kana zviri zvokwedu zvionekawo kana zviri zvokwawo zvionekawo tofarawo isu tokuberekawo tinoda kudyawo abereka kudya Nyaya yedu kuti nyaya ipi iyo avo sisi wavo kuti asisi wavo handimanda kumwana anga asitiwo haikuti muroyi ndokurachi kurara nemwana wangu inini manje ndikurara neupi ndikubisa awiga mukoma kuti mwana wangu yakona fesi akuratidza fesi yangu inini pasara pako iyo ndizvakatava kupi pako Saka alright, chinzwa ka. Tingaswere kutaura nemi but tiri kuti nhai varume. Inini ndati ndikuda ndikuenda kumusangano. Ndiani angafambe nawo mangwana vanhu?